Ini ndakadanana nemukomana kwe6 months akabva andinonotsa kuenda kumba rimwe zuva. Ndikasvika ndikadzingwa ndikadzokera kwaari. Pese pataidanana apa aitondiudza kuti haana kumboroora, ezvo ane vakadzi 2 vaakambogara navo vakasiyana uye vakaita vana. Plus aindinyepera hanzi ndakatenga mota, izvo aifamba nemota yefriend yake. Izvezvi kutaura kudai ndine 3 days ndichigara naye. Musi wa1 akatambira pay yake yaive 6,000 rand. Anoita zvekugadzira mota, akabva abhadhara rent, akatumira vana. So pese apa ndaingogara ndichiti haana kumboroora. Nezuro ndichibuda kuenda kubasa ndakasiya mukadhi make muine balance ye 2,000 rand. Pandakadzoka kubasa kuwana akapera nekudhakwa, akatoita kuunziwa nemashamwari vakamusiya mumba. So ndikabva ndatora foni yake ndikapinda kuWhatsApp, ndopandakazoona chokwadi kuti mota yaive yefriend yake uye akaidhumirisa. Izvezvi muridzi akatotora mota yake akanoigadzirisa. Zvino wangu mufesi haachadi kubhadhara muridzi wemota. Akutotaura namhomzi vemufesi paWhatsApp kuti if musina kuwana mari yangu by Sunday, kureva Sunday yapera, mugadzire mari yebox. Apa hobho vanhu vari kutaura naye paWhatsApp vachida mari dzavo. Apa ndakaiswa paprofile pic kukahaidwa vanhu vese kusiya ini. Yes, information ndakatoiona mufoni make nezuro. Akarara akadhakwa. And kuti ndidzokere kumba hakuchadzokereki. Ndaigara namhomzi nebrother muno muJoni. Handisina plan kuti ndotangirepi. 2,000 rand yange yasara nezuro. Akatenga doro nayo yese nemafriends achiswaipa. Ndatoona nemameseji achipinda kuti mari yakabviswa mulikwa. Apa mumba hatina kana senti. Naushasha yazomuka makuseni ichidhilita maSMS aiuya mufoni after aswaipa. Akabva asiya ekuti muaccount manga masara 2,000 rand. Kwakuti baby hona mari yasara. Ndikangoti okay, apa ndandaona kare message yadhilita yekuti masara 67 rand. Kutaura kudai ndatopererwa, handizive kuti ndodii. Yeupi vedu we ndingadii pakadai vedu we.